Vatenderwa diwa. Munza vosa murere ushoshoma. Chando chekuno hatina kujaira vamwe isusu. Uchajaira. Amazadiwa ndoda kutanga nokutenda vanga vakabata chimuti kubva makuseni kuva nezuro vachitaura nemi vachiperekedzana nemi muretreat yedu ino yatinayo gore rino inovayo retreat inouya panguva Papa Francis vakatiwo the Pilgrims of Hope. Maybe toda kuti nhasi uno tichinamata nguva ino patinenge tichinamata sevatenderi vemuno toda kuyeuchidzana kuti mumwe nemumwe ave chiratidzo chehope muupenyu. Ndoda kutenda zvikuru vakandikoka kuno kuzogoverana nemi. Handisi kuuya kuzokudzidzisai asi ndauya kuzodzidzawo nemi. Regai nhasi uno masikatano munoziva zvinoti nesei kutaura nevanhu vanga vabva kunodya lunch. Zvimwe nguva zvamanga muchidya zvanga zvichinaka kufura zvazvitakupai panapa. Saka vanogona kuti baba vakoma tipedzerei nguva yedu. Asi regai nditange nokukuudzai rumwe rungano. Ndinozviziva brother David nguva dzose pavanouya kuno vaindifonera ndichiri kuZimbabwe uku. Kuti ndiri kukumbira father ndiri kuda kuenda kucongress yakati. Ndiri kukumbira kuti mundipe rungano. Saka nhasi kune roko rakanaka nokuti masangana nemunhu aipa vana brother David. Ndinoziziva havana kwakunoleja sosi. Havana kuti haiwa zvakabva kunani zvinhu. Saka nhasi uno mune rombo rakanaka. Regai nditange nokukuudzai rumwe rungano. Vakaitika ndichiri mukomana ndichiri kudzidziswa brother David akari senior wangu. Ndichiri kuenda kumaseminari kumapastoral work. Takaenda kune imwe parish. Tasvika kuparish ikoko semaseminari eno unenge une zeal takati one day. Osvika kwenge wosanga kusvaga parish priest wepaparish. Womubvunza kuti baba saka program yakamira sei panapa. Baba vazivanzi ava pana timbozororai. Musandinetse tiendai mudzimba dzenyu munozorora. After some time makuseni tamukira isusu tikaenda kuma morning prayers edu. Tadzoka kubreakfast baba vazivanzi kone kusvagai mudzimba dzenyu manga muripiko vafanani. Vakada vapamba here nezuro. Yati taenda tamukira tikaenda kunobatana nana sister kunoita morning prayer. Muchita morning prayer. Mungamuchiverenga chibhuku checha chatinoti breviary. Kandi mungamuchiverenga chibhuku checha cheminamato yemaJudha. That ndo zvatakaita maPsalms morning prayers. So chibhuku checha chaindirwadza ndiri kuseminari. Handina kubvino ndachibata pandakapedza kugadzwa. Yakasiyana. As if it was enough. Abaendera mberi zvikanzi tikazobvunza kuti baba ko mutoro wemisa nezuro takauya hapana kuitwa mutoro wemisa. Ko nhasi mutoro wemisa inguva zvikanzi afana. Musandinese ini. Moda kudya kachinkwa kaya kasina taste. And you can imagine uri kutoudza museminari. Ari kuvavarira kuti ndoda kuzoitwa fast. Ari kuvavarira kuti ndoda kuzocelebrate mass. Iwaniko ndichisemura chinkwa. Ndichiratidza kuvanhu kuti honai wayana yaMwari. Munhu ari kutora zvakanzi kachinkwa hasina taste kaya munokadini. Ngavatanyara tikaza maybe baba vari kutamba. Ngamukira makuseni enda kumunamato masa hapana kuitwa. Manheru adzoka. Vazonzi koma zvoita sei makuseni tata zvoita service nana sister. Vanzi vana chidoko chenyu chokuda kachinkwa kasina na taste kaya ndechei. Zvimwe yakazova history after 5 years. Takazonzwa kuti baba vaya vatova kuSouth Africa. Vakutoshanda kuSouth Africa. Vakasiya kola.
Nasuno ndoda kutaura nyaya yeEucharist. Ndoda kutaura nemi vatenderi vadiwa pamusoro peEucharisti sechino chinotipa simba rokufamba murwendo rwedu, rokufamba muchitendero chedu. Kana tichitaura nyaya yeEucharisti amadzadiwa, tinofanira kudzoka mumashure ndijana. Ndoda kufamba nemi tichikudzosai mumashure kucontext yemaJudha. MaJudha vaiti kana ivo vachiita Passover meal yavo, vaisangana mudzimba nevavakidzani vavo. Vanosangana mumba, votanga kuchinja setup yese mudining munodyirwa. Vana pavanopinda vanotarisa zvikanzi ko nhasi kuri kuitwei panapa. Vanotora ivo baba wemba chere kupedzisira uko rinova chere rinoratidza authority yemba. Ano matebhuru ekudyira pane chera baba rinenge riri kumupedzisira uko. Ndo pavanogara baba. Pavanogara ipapo vanotanga kutora kakendo vobatidza kaiswa apa. Mwana mudiki ndiye anovhumirwa pachiJudha kubvunza mubvunzo. Anotanga iye kubvunza zvikanzi konai baba namai, ko usiku huno wasiyanei neumwe usiku? Ko usiku huno sei matakachena, sei kune zvinhu zvakanaka kudai? Chii chatiri kuita pano? Vanopindura baba zvikanzivo, mwanangu, zuva ranhasi iri izuva ratinorangarira isusu kuyambuswa nokubviswa muIjipita, kubviswa mumatambudziko, tichiendeswa kunyika yatakapikirwa naMwari. Izuva ratinorangarira isusu zvakaita madzitateguru edu kubva munyika yeutapwa vachiendeswa kunyika kwavanogara naMwari wavo, vachisangana naMwari wavo, vachifara naMwari wavo. Saka vanotanga kuenderera mberi vodya. Pavanopedzisira vanozotora mabitter herbs. Vanzi madya zvinonaka zvese izvi. Now let us chew the bitter herbs. And the young boy again, or the young child of the house, anobvunza zvikanzi, ko sei tapedza kudya ice cream hakutipa zvinovava? Zvikanzi, this is a reminder of who you are. Ichi chiratidzo chako iwe semunhu, chinova iwo chiratidzo kuti uzive paunovaviwa nebitter herb kuti Mwari pachavo vakakutarisa uri mumarwadzo. Mwari pachavo vakakuona uri mumarwadzo, saka vakakuzokubvisa. That's why tozopedzisira nebitter herb kuti munhu yeuka ugare uchiziva zvauri. Saka hamadzadiwa iyi inenge iri remembering the Jewish act yakaitwa naMwari kubvisa vanhu vavo muuranda. Ndinofarira zvikuru narrative yeEucharist yakanyorwa naPaul to the Corinthians. Paul paanonyora nyaya yake kumaKorinte anoshandisa iye is a first writer before the Gospels actually. Anotaura iye zvikanzi, kana maakutodya panzi nguva vari pachirariro, Mwari vakatora kopu, votora nechingwa vakachimedura, vakachipa kuvadzidzi zvikanzi, torai muse mudye. Vadzidzi vachiri kudya vakatora zvekare kapu, zvikanzi, imwai muse. Muchiita izvi muchindirangarira is remembering. We actually deliberately put a hyphen between our and then tozoti hyphen member. Zvoreva kuti tiri kutora zvakaitwa naMwari nguva yavo iyoyo tichizviita izvozvi. Hazvisiri zvinhu zvakaitika kare, zvinhu zviri kuitika izvozvi.
Tirikesera mazadiwa. Kanda urarisai munosimudza maoko ndomira. Pane umwe murume akanyora iye muprotestant theologian Ferdinand Kattenberg. Akanyora mugore ra 1921 achinyora nepamusoro peEucharistia. Zvinonzi, hongu, I'm not Catholic. Hongu, I don't believe in the Eucharist. But I want to tell you one thing which I know for sure, that Jesus gave his disciples something new that bound them together and made them into a community. Eucharist anga isisiri chino chamwari chete chaisa vakaitira vadzidzi vavo. Kwanzi chakavaita kuti ivo pachavo vave vamwe chete. Chakavaita kuti ivo pachavo vatarisane vaone kuti uyu munhu uyu akafanana neni, uyu munhu uyu akafemerwa naMwari, uyu munhu uyu chisikwa chaMwari. That is what the Eucharist does. Eucharist amazadiwa rinova harisi ropa raMwari chete. Kuita kwaMwari kuda kwake kuti vana ndakavada, and I have loved them so much that I gave them my only begotten son. And I cannot even imagine to say, doenda kudenga ndovasiya vasina chavanacho. I will have to give them something chinogona kuramba chichivabatanidza, something chinogona kuvaita kuti ivo pachavo pavanochigamuchira chibve chavapa manyemwe okuenda kunoparidza shoko raMwari. So muEucharist amazadiwa tiri kutaura Mwari anovaka tende rake pakati penyu. Tichitaura Eucharist tiri kutaura kuti Mwari pachezvavo havasisiri Mwari wekudhara weOld Testament who spoken things came into being. Havasiri Mwari who was speaking through the prophets. Vachiraira kuvaprofeta kuti itiku vanhu vangu. In the Eucharist God pachezvake iwo utatu usange hunoungana patepa altar tosangana naMwari uso neuso. Ndozvaitaura naPope Francis zvikanzi, when we encounter the Eucharist, after when we celebrate the Eucharist, we're encountering a merciful God. When we celebrate the Eucharist, we are encountering, it's an encounter. Hachisi chinhu chokuti zvaitika. Encounter, mukabvunza vana Dr. Mazhindu vakaroora manje ava, vanogona kusanangura kuti kusangana nemudiwa wako for the first time, uchimuona kuti uyo mumhoresana kuti makadii, mwoyo wako unonzwa sei. No mufaro unotaura naMwari. That is the encounter, which is, you can't even explain it, you can't even put it in words. But the encounter yekuti kana wasangana iwewe pachako noramba uchizungudza musoro kuti zvandaitirwa naMwari. Vasikana hoyi, zvinhu izvi zvinonaka. Handigoni zvavakunza zviri kunaka sei, vanzi handizvizivi. But ndiri kunzwa kuti pane zviri kuitika muupenyu hwangu. Ndiri kunzwa kuti pane zviri kunakidza muupenyu hwangu, nokuti ndasangana naMwari. Ndasangana naiye aivavarirwa nemaprofita. Ndasangana naiye maprofita pavaitaura aivainzwa shoko rake chete, nzwi rake chete. Asi isusu in the Eucharist, we have come to face with him. Tototarisana naye, totoshamaridzana naye. Therefore the Eucharist amazadiwa isakramende rinotibatsira isu kuti tive vanhu vanokura muchitendero chedu. Kwanzi na Tom Forrest, one of the redemptorists wekuAmerica, the tragedy we have now in the church is the tragedy of having spiritual dwarfs. A spiritual dwarf or a dwarf, munhu asina kupiwa makomboro nema-nutrients ese ameno manachiremba muri pano unogona kusanangura zvakanaka. But because a spiritual dwarf, munhu pane kamwe kakaleka maari kuti arebe sevamwe vanhu. Pane kamwe kanhu kasipo. That is the tragedy we are having now. We are having Christians packing and filling the churches, but the many of them are dwarfs.
many of them are just dwarfs. You look at them, vakazara. You look at them, but you still tell maimbiro vari kuita. Wona machenero vakaita, but utarisa zvavari kuita. Then you realize that indeed, tiripo asi hatipo. Tiripo asi hatina simba racho rokuti tiite zvatakatumwa. Therefore, the Eucharist amazadiwa kunavo vanozvipira nguva dzose zvokuenda nokugamuchira Eucharisti. Inova iyo kwanzi, it is the food inotipa simba. Ndo chikafu chinotipa kuti isusu pachedu tive nesimba rokupersevere muupenyu. Perseverance isimba rinosara kana energy yese yawanga unayo yatoperera. Perseverance is a term used for vanomanya marathon. Kwanzi persevere and finish your race. Zvichireva kuti simba rako rese rokumhanya ratopera iwewe. But that little energy remaining for you to get to the line, that in between fatigue and finishing the line, though pane perseverance. And those noita Eucharist, kana tarija, zvinotipa isusu kuti tive vanhu vanopesevera. Those noita Eucharist, kana tarija, zvinotipa kuti isusu tive vanhu vanosimuka. We become awakened and developed in the divine life of God. Rinotikonekta naMwari. Rinotibatanidza naiwo Mwari utatu usande kuti iwo pachavo kana takutogamuchira patinobuda tinosangana navo Mwari tichifamba navo zvinoita sokuti we become tabernacles yaMwari pachavo. Tabernacle kune vamwe vasingaizivi ndoriya yatinosengetera muviri waKristu muchechi. And patinoripiwa maisakramende iro riri rinotipa isusu pachedu kuti tive vatumwi vaMwari. Hatisiri vanhu chete vanogara mumabhenji, hatisiri vanhu chete vanogara tichienda kunonamata. As we come to understand that each time a priest says after Mass, go in peace and proclaim the gospel of God, tiri kunzi isusu imi pachenyu matova vatumwi. Imi pachenyu matova vanhu vanzi endai munoitwa izvozvo zvamasangana nazvo. Endai munogara izvozvo musangane neuyo wamasangana naye achizvisemura paatari, achizvipa kwamuri, achitora ropa rake achizvipa kwamuri, kuti imi pachenyu you go forth and become broken bodies and breaking other people's bodies so that you become in communion with the divine. That's COVID, sorry. Tikatarisa amazadiwa zvekare kuma1st century, maybe tiwadzokera muRoma. 1st century vaKristu vekutanga vachipinda nguva yepersecution. Vaizvipira zvokuti ivo pachavo they became salt of the earth. They were actually signs of hope. Vakava ivo pachavo kuvanhu vaivatarisa zvikanzi there is something strange about these people. Vanhu ava kana tavatarisa vakasiyana nevamwe vanhu, maitiro avo vanoita zvinhu zvakasiyana. When Nero, the great emperor of Rome, in the early centuries of the church, was fighting the Christians and actually made the Christians to go kumacatacombs. Vamwe vanoenda kuRoma vanogona kuziva kuti macatacombs chii. Vanopinda maKristu pavaipinda pasi vachitiza mambo Nero, vachinonamata pasi vachigamuchidzana muviri neropa raKristu. Asi pavakatanga kusungwa, vakatanga kuendeswa kunodyiwa neshumba nemalepazi mustadium. Panouyevo maKristu zvikanzi, when you see them marching into the stadium, vanotanga ivo kuimba Mwari ngaarumbidzwe. And to the amazement of everyone who was there, the Romans, they will be looking at them and but they see this huge choir of people singing glory to God. And the Emperor Nero will look at them, cover his ears and start shouting and says, how can they be singing? They are singing, I want to kill them, but they are singing. How can they be celebrating
when they have come face to face with the death. They are going to be eaten alive by the lions, but they are singing. And this is what the Eucharist does. We disturb. When we receive the Eucharist, we become sources of disturbance. We become sources of courage. And it also is a pane chinhu chakatigara chamusina kupiwa imi. Pane chimwe chinhu chatinacho chamusati mapiwa imi. Asi kana mazochipiwa pachenyu, muchaona musiyano upenyu hwenyu. Vasai vaiimba vachienda. Mother Teresa of Calcutta, she was asked by one of the journalists in Calcutta, and he said, Mother Teresa, you've been working so hard to start a congregation here and feeding the poor. But where do you get your energy? You look weak and tired. When I look into your face, I can tell that you are fatigued. You need a rest. But you're always up and about. Where are you getting the energy? And Mother Teresa, as you can see, we get our energy, our fire, our passion for service and work from the Eucharist. Ndoba ndinowana simba, ndowana moto, ndowana passion, kuti ndinoshanda, ndiende kunorinda vanhu vaMwari, kukupera panopedza kugamuchira. Panopedza kugamuchira, I can no longer contain the fire that is actually burning my bones, like what Jeremiah said. Andigone kuzvichengeta ndega izvi Mwari, regai ndinoenda ndinoudza vamwe vanhu nezvenyu, nokuti zvamuri kudiita izvi mwoyo wangu waita ka small gigabyte, ndozarirwa, regai ndinovaratidza vamwe vanhu. That is what the Eucharist does. It sets us on fire. And kana takutovhira, everybody will say, oh, my ningi vakaitwei. Ko, baba ningi vakaitwei. Ko vana vekwa ningi vakaitwei. It is the Eucharist. When he was in Panama, Pope Francis, he encountered a journalist again, asked the same question. When Papa Francis kana vachienda kuma World Youth Day, vanenge vane schedule which every hour he has to do something. And anepiwa nguva yokurara nenguva yokumuka. Whether aneta sei, whether ari kutemwa nemusoro sei, anotoudza kuti papa yatova nguva yokumuka, chimuka imuyende. And then one journalist was also shocked. Looking at you, you arrived in Panama, and we are looking at you at your schedule. You don't seem to have time to rest. What is happening? Then Pope Francis said, "Padinomuka pese. Before I do anything, I celebrate the Eucharist. Before I do anything, I celebrate the Eucharist." So it becomes that fire again. Because ndo pari kubva simba. Zvokuti ivi ndikagara ndinozwa kuti simuka. Simuka uende. Simuka uende. Haugoni kugara iwewe zvinokuti zvawagamuchira izvi zvinoda kugoverwa nevanhu. Zvawapiwa izvi zvinoda kupiwa kune vamwe vanhu. You cannot just be okay after receiving the Eucharist and then you say, I'm okay, ndakuenda kumba kwangu nevana vangu. Ndakunogara ikoko ndine right, ndakuenda kumbasa. The Eucharist should disturb you. And if it's not disturbing you, I think I don't want to be judged. Kana isingakudisturbi, pane chiri kuleka. Kana usingaturo ine mwoyo kuti ndagamuchira, pane chiri kuleka. Handisi kuda kuti ndichii. I don't want to be judged. Ndofana kutaura rumwe rungano zvakare vamwe Bishop Van Tuan from Vietnam. Akasungwa Vietnam is a communist country. Asungwa bishop yeye anonzi Van Tuan. Uona vanhu vari kunyora vari ndotaridza kuti baba mati chii.
You can Google him, Ari Prophet per Google. Van Tuan. He was arrested in Vietnam for being a bishop, actually. So asungwa kudaro bishop here Van Tuan. Akaendeswa museo. Oiswa museo imomo. Akataurira mumwe bodyguard zvikanzi zvinoita here kuti ndipinde nekati aka kandakabata nekagubhuka ndika kandakabata. Akatarisa mubodyguard zvikanzi chicho chizvikanzi hatumwa kuti ndanoshandisa hangu. Zvikanzi don't worry, pinda nato, it's okay. And this Bishop Bantuan, every morning, he will take his in his palm, he will take a small piece of bread, or isam, or 3 drops of wine, or isa, or celebrate a mass. And he would do that for years when he was in prison. After he was released, he was sent to exile. Actually, it is the church, the Pope, who wrote to the president. They said, "Kumbra mutipe munhu wedu musati uraire gawe hake kuno." Abaenda ku Rome. After mpedza kumhoresana na papa zvikanzi, "Sekuru, muri kuona here papa? Uru ruoko rwangu uru ndo yanga ari pateni necharisi yangu iyi. Uru ruoko rwangu uru ndo yanga iri outa nekathedral yangu iyi. Ndo pandaitonga ndiri papa." And the guy who was in charge, the prison warden, one day caught him when he was still in the cells. And he said to him, "Why for so little do you risk so much your life? Why for so little? Kuita mutoro wemisa chete. Uri kuriska upenyu hwako. Mutoro wemisa, to drop it on the kuita pachaza chako, nekati kwakadiki, ndokwada kuriskira upenyu hwako here iwewe." So as the bishop, but I was no. In fact, it is for so much that I risk so little. It is for so much that I risk so little. As upenyu wangu nina hapana chino pamberi pe Eucharist. Because upenyu wangu uri kubva mu Eucharist. So I cannot actually say I am greater than the Eucharist. And that's for God's sake. And thank God that prison warden became a Catholic priest. Converted. It's a true story from the Eucharist. And that's how the Eucharist disturbs us. That's why I'm saying I'm not going to judge. If you receive it, it should move you. If you receive the body of Christ, it should do something in you. And if you touch Christ, Christ will never leave you the same. He will change you. And that's the beauty of the Eucharist. Amazadiwa kana tichitaura nenyaya yeEucharist, makambozvicherechedza here inimi, makambozvibvunza here kuti motarisa momira, motarisa zvinoitwa baba zomweya, musave nebasa kuti ndibaba Sidinga iro ndibaba vari kuita. Tarisai baba zvavari kuita. Dzimwe nguva tinozofuratirwa nokutadza kuona, nokuti unogona kutarisa kwanzi ndibaba Sidinga vasingagoni kutaura vanondibhoa. So zviri kuitwa pamisa hauzvizwisisi. But have you taken time to just stop? That's why maybe maseva kana nguva yemisa vanosvika panguva yekuridza mabhera. As if to say, vatenderiwe, tarisai zvaakuita Mwari uya. Vatenderiwe, tarisai zvaakuita Mwari wenyu paatari. Kwanzi anouya iye pache zvake. Izvi hazvinei nababa zomweya. Izvi hazvinei nokuti ndiGideon. Zvinei nokuti iEucharist. That's why kirike pache zvaro raigara richitaura constantly kuti kana vapriste vachicelebrate mutoro wemisa, havacelebrate muzita ravo, vanoselebrate in persona Christe. Zvichireva kuti haasiriye baba zomweya wamunoziva mwana, wamunoziva vakurira munharaunda yenyu, wamunoona, asi Mwari pache zvavo vanoita sokuti vanotora, he takes over, otanga kuita sezvake Mwari kuti ndakuita zvinhu zvangu panapa. And that's why maybe it's important sometimes just to stop and watch kuti Eucharist zviri kuitwa naMwari paauta chii. Akataura umwe
munyori nemutheologian mukuru St. Augustine of Hippo is my favorite, right? Actually, theologian. Maybe irungano rwake runotisvedereni kune rwangu. Kwanzi na Augustine achikomenta about the Eucharist. Kwanzi, it's like going to a king's house. Wasvika kumba kwamambo, unopinda iwewe wotomira wotoratidzwa pokugara. Kwanzi, pay attention and see what the king is doing. Usadatirwe nechikafu chiri patebhuru. Tarisisa, utarise tiye mambo ari kufamba sei, agara here. Maybe unogona kuita inonzi etiquette, unogona kugara mambo murizvemba asati agara. Nonzi chimbomira vagare pasi, vanozokuudza kuti garai pasi. Kana vagara pasi, tarisa kuti vanobata foko ipi kuti akudya istata. Ukatarisa kuti vabata foko ipi, wotarisa kuti vari kushandisa girazi ripi kumwa mvura wokumwa waini patebhuru. Unenge uchiteedzera. Kwanzi kana vakutopedza makutopinda mumain course, munenge vakutoziva uchiteera zviri kuita mambo. Kuzamara iwe pachako mambo ozokuti thank you so much for being my guest. Anokutenda nokuti aziva kuti iwe pachako uri kunotarisa, uri kuona zviri kuitwa navo. Iyezve uri kutokopa zvakanaka. And these kings, this is what Jesus will be doing on the altar. Kana Yesu pache zvake patinoinzi Yesu maberorira, outa inotanga vanhu vese vanofugama, pavanofugama baba votanga kudzikisa voice ravo pasi. And he goes on to say the ways of consecration. And the ways of consecration, anovayo mavara, anoratidzayo pachawo kuti izvi zvakuitwa izvi baba vari kutokopa mazwi akataurwa naYesu Kristu verbatim. Haasi kutaura kuti vakati aiwa, kwanzi akatora chingwa akachimedura akachipa kuvadzidzi vake akati gamuchirai mose muje. Ava mashoko aya haasisiriyo ababa voga, haasiri mashoko ekirike oga, atova mashoko aYesu Kristu pachake. Actually, the Eucharist takes us back to the real essence of the Last Supper. Pachizvavo Yesu vanouya vachizvibreka vachizvipakura. And maybe this is the beauty of being a Catholic. And this is the beauty of having the Eucharist. So fungai hama dzadiwa, munhu ari akaita saYesu anouya kudai, anouya iye achizvibreka pamberi pedu, achiti torai mudye, uyu muviri wangu, torai munwe, iri ropa rangu. Kana watorimwa ropa iroro, wondiudza vanzi ndichiri ndakafanana. Kuna vamwe baba vanga vaenda kuretreat vechimwe chita chiri kumusha uku, vaizikanwa kunzi baba ava ndibaba Popoto, baba ozomweya, vanga vari superior. Saka vakaenda kuretreat, vaenda kuretreat ikoko. Vasati vaenda, munhu pano mwe mustudents mmoja vari mumacommunities emareligious, vane munhu anenge achinyora zviri kuitwa mucommunity. Nhasi kune munhu apinda akaita vaenzi 4, vazoita vanhu vazobuda superior, vazoenda kwakati. Saka mwe mfana ainyorayo yakanyora zvikanzi baba nhingi vaenda kuretreat. Vasati vaenda vasiya vatuka munhu wese mucommunity. Saka vanonyora mukomana baba vanoenda for 8 days retreat, vanodzoka zvekare. Vachidzoka chete vanowana community yakazara, vachipinda chete vanotanga kutuka zvekare. Vanhu komana yanoenda kunonyora zvekare, baba nhingi vaenda kuretreat kwemazuva 8, vadzoka kubva kuretreat, vachipinda chete padho vatanga kutuka munhu wese mucommunity. Anozoisa paquestion mark zvikanzi ameno kuti retreat yakashanda here. I would like to think maybe this is the same thing kana taenda kumisa.
vanhu vanoti mai nhingi baba nhingi vaenda kumutoro wemisa nhasi, baba nhingi mwana wanhingi aenda kumutoro wemisa nhasi. Vaenda nezuro vakaita chipande kwakati. Nhasi vadzoka, tazoona vadzokera futi kuchipande chavo. Vati Eucharist pane paisi kushanda. The Eucharist should give us maziso manyowani nemaitiro manyowani. Pegaini samazadiwa pakaphrase kanonzi do this in memory of me. Kana titaura do this in memory of me, tiri kutaura isusu Yesu Kristo ari kuti kana matoungana imimi makutondirangarira, you are not actually doing zvinhu zvakapfuura, makutoita zvandakaita makore 2025 years apfuura, they are now happening, it will be happening now. So do this in memory of me. Inoreva kuti in the now we are encountering Christ. In the now we are receiving the blessings of God. In the now Christ pachake anouya achizobatana nesu. In the now Mwari pachavo vanobva kudenga. Zvinoita sokuti zvinozotaura nemamwe matheologians vana Balthazar vanzi kana Eucharist ichiitwa kunosara vangere chete nevasante, mutatu usande unenge uri pasi navanhu vaMwari. The Holy Spirit, the Father, the Son, the Trinity inobva kudenga inoita sokuti takunogara nevanhu vaMwari pasi. And that's how God loves us. He cannot actually resist. Kuona chete vanzi ari kure, he comes in person. He wants to touch us. He wants to feel us. And he wants to address and heal us. Zvimwe nguva mazadiwa tiri vanhu vanoremerwa. Tiri vanhu vanotarisa zvivanzi ndiri kukadya kachikwaka asi hapana zvavari kundiita. Ndiri kuchidya chinkwa ichi, ndaenda kumakongresi, ndaenda kumaretriti, asi hapana chiri kuchinja mandiri. Zvikanzi naPauro kwanzi kana makutogamuchira muviri uyu zvigadzirirei imi pachezvenyu. Kana makutogadzirira muviri kutambire kugamuchira muviri waYesu, imi pachenyu zivai kuti moenda kurupinduko. Muzvigadzirire nokuti kwakutouya mambo weupenyu hwenyu. Kwakutouya mambo anoda kukufambidzai munzira yake. Kwakutouya mambo, kwete mambo chete anotokutuma yakagara, mambo anoda kufamba nemi achita sokuti ari kuti dena na de. Nokuti kuitira Mwarika hatigoni kumhanya. Kuitira Mwarika hatigoni kuti takachimasa chigemi ichi. Kuitira Mwarika hatigoni kuti ndisi vagoni vadzo. Mwari is a God who is approached with humility. And without humility, we cannot encounter this God who comes in the form of a Trinity. Mwari anouya kwatiri, iye pachake ari mweya mutsvene, ari baba, iye ari mwana. And he does this paitse patinogamuchira muviri neropa raKristu. Amazadiwa, hatigoni isusu kutaura kuti ndinogamuchira muviri weKristu tichitadza kuva vanhu vanochinja. Hatigoni isusu kutaura kuti ndinogamuchira muviri waKristu tichitadza kuona kuva kwaMwari muupenyu hwevamwe vanhu. Ndiri kureuka inini pane rimwe gore ndichiri fata wechidiki, ndichiri babozo mweya, izo ndatova fada. Kune madifference kawo. Anzi kana uri past 10 years unenge uchinzi babozo mweya. Kana watova above 10 watova father. That's good to know. Kana wakutogara wanzi afada varipi. Asi kana uri below 10 unonzi babozo mweya varipi. Saka ndichiri babozo mweya ndakaenda nafada, vakiri fada bishop Pandasekwa kwamurewa. Takaenda kwamurewa kunoita kwatako kana vamwe baba vanga variko kwamurewa. Andikumbira kune masenta akawanda, but ndikumbira kuti mozondipawo Easter Vigil. Mozouya ku Easter Vigil kana mauya mozondipemberera nevanhu vangu
nemwesenda nokuti ndakawandiwa ndakaendawo nababa Mpanasekwa akachiri baba Mpanasekwa ndakaenda nababa Mpanasekwa tikaenda ikoko tikaenda zvechokwadi tikasvika makuseni tikaita maresawo tikatanga kuimba vane zutendi tikagadzira zvese manheru tatanga sevhisi yedu tikaita sevhisi vakanaka makuseni taakutoita mutoro wemisa taakutorongedza taakutoenda kumba takaona imwe chembere yakagara iri kutarisika kuti vamwe vese vanhu vari kufara panapa kati kunomwe muchembere asiri kufara chii chaitika varwara here gugapo netakatauya muziva kana uchinhuhwirira mafuta eugadzo unenge uchida kubatsira nyika yese utofunga inoti saka ndida kuti ndinonzwa kuti baba mai ava gogavo vaitwa sei kana vatorwara ndovamhanyisa pachipatara ndodzoka ndozowana baba Mpanasekwa sekuru Mpanasekwa vachiri pano ndakaenda paipa ndikasvika ndati gogo chii tiri kunetsa saka gogo mwanangu zvipiko nezuro ndakasimuka manheru mukumhanya uku ndakakanganwa dhuku saka nhasi uno ndauya ndasvika pakati peusiku pandasvika ndaona mapedza kugamuchira ndauya kumasina kuseni ndikati regai ndipinde ndinogamuchira ngatisara nemunhu wani pamberi pangu kwauya mai mukuru vakanditi dziruoko vandidhonzera pasaidi zvikanzi vandidhonzera pasaidi zvikanzi hamugoni kugamuchira muna dhuku. And this old lady sat there almost crying and aruta kanzi handina dhuku ini ndatofunga mucommunion yese tapedza mutoro miso wapera kuna mai kanzi ndadaidza vachitaura navo mai mukuru vakavaza saka vana maita zvenyu tinokutendaiaisa magona chainzwa nhasi ndakomborerwa kubva nezuro mwari aradakuai avagogava tobva tichiudza vanhu kuno kuti uyai nemadhuku uye muna kunouya asina dhuku saka tazoti aiwa hatidi vanhu vanotora mutemo havauye kusaibhu. Up to now handizivi kuti gogo ivavo vachiripo here asi when I speak about Eucharist and change that story comes in my mind kuti zvechokwadi chembere ine chena yafamba yasvika pakati pausiku kwamurehwa kune mahainas mapere uku echinzvengana nemapere echitiwo ndoda kunosvikawo ndinobatawo nevamwe ndigamuchire wotosvika vanhu vopedza yotonyara kunza baba zomwe ati baba ndanonoka ndikandionetsa vanhu ndendoona mangwana yotouya kosara nehwani womudhonza nenyaya yedhuku dhuku kwanzi and I don't know amazadiwa kana tikataura kuti ndimai vapedza kugamuchiravo vari kutotenda vanobaba uzomwe and vototanga vachipedza kugaba vototanga ipapo kubvisa munhu pana Mwari. The Eucharist makes us a family. The Eucharist makes us to walk together. The Eucharist makes us bound together. Takutozivana kuti handigoni kuti ndifambe ndega ndingasipo. The Eucharist inoita sokuti hatigoni kurarama mamwe masakramende tisina kugara tichiteedzera zvinoitwa naEucharistia. Tinotarisa Eucharisti nemuchato. Hatigoni kurarama muchato kana Eucharisti yedu isingatipi simba racho. Eucharist ndo inotipa tigone kurarama baptism call yedu, confirmation call yedu, masakramende ese atinozogamuchira zvikuru emuchato anoumbirizwa nokuti Eucharistia is like that siphon pumping into our lives, into our hearts, the divine love of God. And it doesn't stop. Each time we receive it,
tinenge takutopiwa simba rinyowani. And handizivi amazadiwa ndichiri munyowani muno kuti imimi muri kurarama sei masakaramende enyu pamunopedza kugamuchira Eucharist. Pamunopedza kugamuchira Eucharist inokupai here simba rokuti murarame miko dzenyu dzemuchato. Pamunopedza Eucharist, kugamuchira Eucharist inotipa here simba zokuti tigone kugamuchira nokurarama miko dzedu sevapikiri. Patinogamuchira Eucharist inotipa here simba rokuti isusu pachedu tigone kugara nokugamuchirana mucommunity sevanhu vanogamuchira Mwari mumwe chete. Maybe we have become a scandal to the communities. Yokuti, the scandal pronounced many years ago by Mahatma Gandhi can actually still be relived up to now. When he actually uttered and said, I love the Christ, but I don't like the Christians. Wow. He said, when I read the Gospels, he said actually the Beatitudes in the Gospel of Matthew chapter 5. He says, if you read the Beatitudes, there is no one who founded a religion who has spoken so eloquently and so clearly and so powerfully than the Beatitudes in the Gospel of Matthew. And he says, if you read them, after reading them, even him being a Hindu, he said, pandakapedza kuaverenga inini ndanga ndakutochinja ndakutomuda Mwari Kristu uyu. But ndinondinesa ndechekuti when I see how the Christians live their lives, when I see how the Christians witness to this Christ, I become scandalized because I don't know. Kuti ndiye here Kristu uyu wemagospel ovatovaumba wavo Mwari. Which Christ do we receive? Which Christ do we, every time we come for Mass, every time when we say we are Catholics, we are baptized, and we are confirmed, and we are saints, tinenge tichigamuchira Kristu akaita sei? NdiKristu here? Maybe vamwe vedu hatizviise mupfungwa. Tinoita sekuti tiri kufamba nevamwe vanhu. Tiri kuita sokuti vamwe vangu vaenda. We have actually reduced our belief system to social clubs. Where I go because my inenge variko. I go there because inenge ariko. It's no longer something that you say, I am called and I'm going to go. And when I come back, I'll be a different person. The Eucharist amazadiwa zvekare inotipawo simba rokuti tirarame mumweya mutsvene. When muprista achiita mutoro wemisa, anosvika panguva yokuti inonzi epiclesis. Epiclesis inguva yokuti anoti tumai mweya wenyu mutsvene. Mweya mutsvene unodaidzwa. Paunodaidzwa mweya mutsvene uyayo unoburuka muchinkwa neropa. Zvichireva kuti mweya mutsvene ndiwo unozoshandura chinkwa neropa kuti zvive newaini zvive muviri neropa raKristu. Kana mweya mutsvene uchiuya zvakadaro, takugamuchira isusu tinenge tichigamuchira zvekare mweya mutsvene. That which makes us, that's why maybe Paul was said, remember your bodies are temples of the Holy Spirit. Because the Holy Spirit is fed into us each time we receive the Eucharist. The Holy Spirit is given to us each time, but not the muviri wa Christ or the body of Christ, and we say, Amen. We're actually saying, come Holy Spirit, mold me, break me, create me, and make me new again. And that makes us temples of the Holy Spirit. And we become tabernacles. But tinofamba
tinenge takutonzi vanhu tarisai Mwari ari mumunhu uyu. Kana tichigamuchira the Eucharist and we receive the Holy Spirit, therefore amazadiwa zvinotichallenge isusu pachedu. How often do we break ourselves for others to live? Henry Newman, he wrote a very amazing and beautiful book. Maybe every Christian should read it, The Wounded Healer. It's a wonderful and amazing book. Munwes, I think I recommend it. But he refused to die before reading that book. Refused to die. Go struggle on Amazon and get it, The Wounded Healer. And he speaks about when we go out to heal other people, when we receive the Eucharist and go out into the pastoral field, as really good Jesus, but this was 10 Jerry, as really good Jesus, Takazigona Zese, you know, they were good Jesus, Nemaronda Edu, Trikufamba, Nemaronda Edu, as Maronda Edu, how going to touch Sakura Pagamevan. We are Christians and we know that in one way or the other we are broken. In one way or the other we are lacking one thing. In one way or the other there's something which we are missing. But as you know, the wounded here challenges advancing with your wounds bleeding. With your pain, with your own doubts and sufferings, you have an obligation to go out and make other people live. Yeah. Heal them, touch their wounds, forgive them, see in them the image of God who created you and them. And up until maybe we get to that point when we allow ourselves to become wounded healers, the Eucharist will mean nothing. Hatigoni kuti tirambe tichigamuchira kana tisingagoni kuti tive mahundikira. So zvare vamazadiwa kana mukugarisana kwedu mukugarisana kuno kwatiri kuita tiri kure nemusha. Let us be patient with each other. Ngatitarisa tizive kuti vanhu vakatakura zvipiyaniso zvakasiyana siyana. Let us not judge and condemn each other. Everybody deserves a second chance. Zvimwe nguva munhu anogona kakutadzira hauchataudzani naye. Panapa tiri kuungana takaungana kubva pamakauya nezuro toparadzana mangwana. Unenge wakati zi munosangana mukorido nomutarisa chete oenda. Ouya ugamuchira muviri waKristu oti amen oenda uchienda utaudzani nemunhu. I want to challenge you, refuse that. Yes. I know there are people who are difficult to love. There are people who are difficult to forgive. But in Abbott, 2 Abbotts were walking by the beach. And they went up a holiday. Umwe vari kufamba vaona umwe a scorpion yakasimbirirwa nedombo. Then one of them, I think they were Franciscans. They should be Franciscans. Franciscans, they love nature. I don't think it could be a redemptorist because I was scorpion. So, let's say my Franciscans, they are wonderful creatures. And then they see one owner, scorpion never stimbirwa nedombo kudai. But one scorpion yasimirwa nedombo. What I will see Andy was Iowa. They get this. Then he is trying to remove the stone with the IT scorpion at Bude. The moment he was touching, the scorpion was stinging him. Achibata, Rukutomuruma. Achibata, Rukutomuruma. Then he started crying. The pain. I was called for help. I'm in pain. Then he was like, you see a scorpion in your Andy. That's Iowa. I can't leave it. I want to help it. I can't leave it. It is in the nature of a scorpion to sting. And when it is stinging, I see it in other ways. It's just practicing its nature.
And there are people who are like that. Kune vanhu vauti unogona kuvata asi vanoramba vachikuruma sesikopi. Unogona kuvata vachikuruma sesikopi. Unogona kuvaregerera vachikuruma sesikopi. Unogona kuvaisaidzire vachikuruma sesikopi. But sevanhu vanogamuchira Eucharist, we have to know that it is their nature. We cannot be tired. We cannot be tired behind our backs. We cannot be tired. They don't appreciate us. It is their nature. Iwe semkristo ramba uchingiswa ne nature mungu. Amen. Dai waro Kristo atibasira. Dagona kuba vanhu vanoziva kuti scorpion inoda kubviswa even zvinhu zvichirwadza nemuna Kristo mambo. Amen. Vatenderwa diwa. Munzwa voice rangu riri kushoshoma. Chando chekuno hatina kujaira vamwe isusu. Uchajaira. Amazadiwa ndoda kutanga nokutenda vanga vakabata chimuti kubva makuseni kuva nezuro vachitaura nemi vachiperekedzana nemi muretreat yedu ino yatinayo gore rino inovayo retreat inouya panguva Papa Francis vakatiwo a pilgrims of hope. Maybe toda kuti nhasi uno tichinamata nguva ino patinenge tichinamata sevatenderi vemuno toda kuyeuchidzana kuti mumwe nemumwe ave chiratidzo chehope muupenyu. Ndoda kutenda zvikuru vakandikoka kuno kuzogoverana nemi. Handisi kuuya kuzokudzidzisai asi ndauya kuzodzidzawo nemi. Regai nhasi uno masikati ano munoziva zvinotinesei kutaura nevanhu vanga vabva kunodya lunch. Zvimwe nguva zvamanga muchidya zvanga zvichinaka kufura zvazvitakupai panapa. Saka vanogona kuti baba nakoma tipedzerei nguva yedu. Asi regai nditange nokukuudzai rumwe rungano. Ndinozviziva brother David nguva dzose pavanouya kuno vaindifonera ndichiri kuZimbabwe uko. Ati ndikumbira father ndikuda kuenda kucongress yakati. Ndikumbira kuti mundipere rungano. Saka nhasi kune ropo rakanaka nokuti masangana nemunhu aipa vana brother. Ndinoziziva havana kwakunoleja sosi. Havana kuti haiwa zvakabva kunani zvinhu. Saka nhasi uno mune rombo rakanaka. Regai nditange nokukuudzai rumwe rungano. Vakaitika ndichiri mukomana ndichiri kudzidziswa brother David akari senior wangu. Ndichiri kuenda kumaseminari kumapastoral work. Takaenda kune imwe parish. Tasvika kuparish ikoko semaseminari eno unenge une zeal takati one day. Osvika kweve osanga kusvaga parish priest wepaparish. Omubvunza kuti baba saka program yakamira sei panapa. Baba vayabzivanzi hapana timbozororai. Musandinetse tiendai mudzimba dzenyu munozorora. After some time makuseni tamukira isusu tikaenda kuma morning prayers edu. Tadzoka kubreakfast baba vayabzivanzi kone kusvagai mudzimba dzenyu makamuripiko vafana. Vakada vapamba here nesoro. Taenda tamukira tikaenda kunobatana nana sister kunoita morning prayer. Muchita morning prayer. Mungamuchiverenga chibhuku checha chatinoti breviary. Kasi mungamuchiverenga chibhuku checha cheminamato yemaJudha. That ndo zvatakaita maPsalms, morning prayers. Chibhuku checha ndirwadza ndiri kuseminary. Handina kubvino ndachibata pandakapedza kugadzwa. As if it was enough. Avaenderera mberi zvikanzi tikazobvunza kuti baba
ko mutoro wemisa nezuro takauya hapana kuitwa mutoro wemisa, ko nhasi mutoro wemisa inguva zuva rizafana. Usandinese ini. Muda kudya kachingwa kaya